Ngicela uNkulunkulu angithethelele ngokukhohlwa. Ndoda kutenda Mwari. Njalo ngibonga uNkulunkulu. Zvakaitika seizvi ndakawa kare kumashure ndichiri mudiki. Ndobva ngike ndawa ndisasemncane. Ndobva gumbo rangu rangotanga ita zvishoma nezvishoma risisachafuyi. Raqala kancane umlenze wami ungasagobi. Apa ranga rakutonge ranga ratarisa kumashaidhi risingamiri zvakanaka rakaruramana nerimwe. Belingasaqondene selibheke eceleni. Asi ndoda kutenda Mwari panguva dzino dzemangwanani ano. Ngibonga uNkulunkulu ngalesi sikhathi sasekuseni. Nokuti nezuro ndakateurirwa naBhishopi naBhishopi Ngoni Mwazha. Izolo ngithandazelwe ngoBhishopi Ngoni Mwazha. Pandakasvika kumba ndakasvikovhura gamendi ranga ndakapfeka ndichida kuona kuti chii chaitika. Ngafika ekhaya ngavula igamenti bengiligqokile ngifuna ukubona ukuthi kwayenzakalani. Ndakabva ndaona kuti makumbo angu aenzana nokuti mabvi angu anga asina kuenzana. Zvandinoisa pamberi paMwari panguva dzino kudzai Jehovha. Dumisani Jehova. Africa yedu. Amen. Eh, mai ava kama ndonga ndakaita about 2 hours navo. Umama mhlawumbe ngaqeda 2 hours naye. Eh, gumbo rake there is here. Eh, Umlenze wakhe. ra rakabhenda rakatarira rakadai uku. Beligobile libheke eceleni. Zvino saka taita kutonamatira akagara pasi. Besimthandazela ehleli phansi. Sedzesa tsvimbo kudai. Usebenzisa indonga induku. Zvino anga akabatwa apa. Ube ebanjwe lana. Nepapa. Nala phambili. Kwapera awa tichimubatsira netsvimbo kudai. Kwapera i-hour simsiza ngenduku. Ndakaedza kuti tambanudza gumbo rake ndobva raramba. Ngazama ukuqondisa umlenze wakho wave wanqaba. Saka ni kutsoka kwakwanaka kuyanga isina kubhenda zvakaita Unyawo lwakhe ubeseluluhle lungasagobi njengoba ubekwenzekile kudala. Zvino mukadzi manje kuti ndoti ndoita sei kuti moto uite power apa. Umuntu wesifazane besengithi ngingenze njani ukuze ngibeke amandla kakhulu. Ndobva ndatara kumadzimai akanga ariko kuti vandazoona vamwe mai vandakaona kuti hazvirimo vandavati huyai kuno. Omunye umama akabuka akabona ukuthi ungathi naye kukhona. Mai vanga chivende. Vari pano mai vacho. Ava mai ava ndovandakazodedza huyai kuno Uye muone. nomama angaze ngamtshela. Ndovandavabvunza zita ravo ndovandipa. Ngive ngabuza igama lakhe wangitshela. Ndovandavati pfugamai kuno kunokuti uyanga akagara akatanda vanhu. Ngathi guqani khona lana ngoba ubehleli lona elula imlenze. Vana vatambanudza maoko enyu. Ngathi lula izandla zakho. Ndovandakanda moto Ave katatu. ngathela umoto nga umlilo ngapha. Ngathela umlilo ngapha. Ndobva vabata panapa Ababa khona lapha khona la. Rumwe rwakabata apa. Ndovanati regedzai. Ngathi yeka. Vatambanudza maoko ndovatakanda moto kechipiri. Ngaphonsa umlilo kwesibili. Ndikati bamba yena. Ngathi umbamba. Ndobva vabata futi. Abamba kwesibili. Ndovataita kusvika kechitatu. Ngayenza kwaze kwabe kwesithathu. Tokuti ita gumbo ridai akati no cha panapa. Wathi ngathi yenza kanjena wathi Ukwanako. sekubambe lana edolweni. Vana vati tambanudzai maoko enyu ambuya. Ngathi lula izandla zakho. Ndovakakanda moto. Iyo pavainge vachiteurira manje, pavainge vakabata manje. Ini ndaita basa rekuisa moto pabendekete ravo iri. Thandazela mina bekufaka umlilo. Neriro. Moto uchimhanya nei? Nemaoko avo. Zvatiita zvavanhu havati zviri kuitika. Sikasenza. Saka ndaidaiwo katsvimbo kuno. Mina bengiyenza kanjena induku. Moto wotodii? Wotopinda mumaoko Umlilo avo. ubve ungene ezandleni zakho. Wobva wanoparadza kufambisa tsinga dziya nemarunda wosununguka. Ropa nemvura zvodii? Uko ndaidaro futi kune rwekuko ruoko rwako ndaiita Lena kuti bengiyenza kanjalo futhi unalesi sandla sokudla. sasi yatatovapawo tumoto. Saka ni ndakazongoti simuka. Wabve ngathi Obva phakama. tosimuka kwakutomira. Wabve wasuka wabve wami. Ndakaona kuti kana ndakatozvichikoti zvinotamba. Ndanga ndapererwa ini. Saka tinotenda ndi Mwari wakatuma Pauro mazha weAfrica. Tambora kunamatirai. Nemi wambuya tinokutendai nebasa raMwari maimvangeri muna pemakadaro. Imuti, im 77. Ima.